kuna munhu achichema misodzi achipukutwa kudai nemari ini dzangu ibhondi pepa iri asi mari chaiyo mari here manotsi yekerame nokuti i20 kana kuti i50 US dollars here kupukuta misodzi guys kudai. I'm like what nekuti ndiye Zari uya tanzi it is him visited my G's grave with this hurts difference, live your best life, tomorrow is not guaranteed, #Ginimbi. Shkanzi, this has been me all day, my tears keep rolling out of control, I can't control them. Lord give my soul peace. Achichema ikira Zari achipukutiwa nemari kudai mari kudai. I don't know, it's my first time to see this. Mari money. Hey, zvokwadi kuita kwemari kunenge kudada inenge 50 US ndamboti pekutanga ndapona kunge 20 US dollars kati ndanimbonokonfirma nekumwe mapeji akatasana zinzile kuti yange mburi mari nekuti ndamboiona kusamwe kati ndikaona se20 badazoona wakati 50 hey zvikangana nokusiguni chai vamwe akati ari kupukutwa nani nasamwani pamwe ndizozo. Vamwe akati kudana nevarungu kwakangonaka guys izvozvi so tiri kubva kufuneral yeshiri. And I'm like, okay, where is this shiri coming from? Negirikini nezvikuitika pa video yemisodzi iri kupukutwa nayekera zvikanzi ma1 nevamwe vakatanga kuseka zvavo comment iyi zvikanzi neuyu girls what's stopping you from doing your makeup like this. Vamwe venyu munenge muchiita kunge kira macomrades paInstagram kuti kuda unenge usina zvikwanisiro maybe mungona manje pamwe hautorina zvikwanisiro kana makeup kana pamwe mari yacho unenge usina mari yacho yokutotenga makeup dzacho idzodzo zvasiyana. Mumwe anenge ane mari dzemawivi iwe unenge usina. Zvikanzi we are broke yo. Zvikanzi unoda mari ndikupe nemwo. Zvikanzi comrade was happening guys. Yo, what's stopping you from making money like boss Ginimbi nevamwe zvikanzi nevamwe zvikira handiziva nakatanga kutukanirana nhau iyoyi vadiva zvinhu zvinokwanisa kutanga kutukanirana vanhu kumakomedi zvakangoma kuita mari here oro kusaziva kuti chinhu chega chega chine basa racho zvava nekukwesha mazino neperfume yeversace. Tingaramba tichiti uri mpinge here kana kuti musoro bhangu nevamwe zvakare avo. Zvikanzi well said haungapukuti musodzi nemari kuti. I'm like wow. Zvikanzi pakaitika something ndo pachazonyatsa kutanga kubuda nhau dzani dzekuona kuti Zari haanawo O-level. Vekuba kwake vanenge votanga kutaura manje nevamwe. Zvikanzi ko zvauya sei nhai vediwe. Zvikanzi education is overrated wo. Zvikanzi ukasaiza vanongogona chirungu chete vamwe wavo. Zvikanzi lo haurevi nhema tanzwa zvakawanda shemu. Vamwe ndokuti made my day kuti akadhogumirawo form 3 here nevamwewo zvakareketa zvokupinda papi. Mumwe ndokuti but vanhu imimi sei musingarelaxi kana maita mari. Zvikanzi no uchazviwisisa waita yakawanda kuti une kamuvaviro kaunogona kungonzwa mukati meupenyu hwako so. Zvikanzi haunyebe triggered, work hard sister, you will see. Iwe nenhamo yako ukungoita makuhwa one same WhatsApp group. Don't know. Chete kwiri. Almost all of them wakadya bapu rehuku. Vana vakaita mari. Tinenge tata kwiri. Zvikanzi I don't find it funny in this, but inguva yavo. Thank you, I was hoping I would bump into someone with the same thoughts. Vamwe ndokuti dirty man. Zvikanzi hard earned money can't be used to wipe tears like that. Vazviramba vanhu kumacomments. That was Zodo's money, so she also had it money now? ? Ask my love. It's because hausati wanayo ndo saka uri kudiro. Was that necessary though? Anyways, it ain't got none to do with me. Shua kukura kwese uku washa kana tissue ile otura mari zvikanzi kupi ko kuda kuonerewa chete uku. Vana haungachidero. Zvikanzi ada kutinzwa handiti. Zvikanzi nevamwe zvakare. You guys don't understand. Husband and mother passed. None of those people went to the funeral, but she's so much attention. She's happy to travel to Zim just so she can get the attention.
I'm like, okay, I don't know. Zvikanzi Zari, the Queen of Hearts, you are big mad. Put your hands together and ask the Lord to take your Lord. Amen. Zari wapindura. Waenda akandopindura iye mugosi. Zvikanzi pray for yourself first. She was in Tanzania, couldn't even go to see her own family in Uganda. Her family, that was the only thing she had during those difficult times. Ginimbi and the GF did not set a foot at any of the funeral. Well, her choices. She can see Zari. She always goes to Uganda and is always with her family. Hater, why you made though? Take a break, have a sip of water. You sound like your blood pressure is rising. Love you. So I thought Zari Queen of Hearts kana kuti ndiye Zari the boss lady. I'm not so sure kuti munhu mumwe chete here kana kuti vakatosiyana, but this one I think ndiye Zari the boss lady because ndikutoona ipapa kuti ane 14,000 followers zvakare pakanonzi team Zari the boss lady. Do zvanga akainyora ipapo. I'm not so sure. Ngandisada kutaura nhema kuti ndiye exactly ranga chipindura kana kuti kwete. Zvikanzi let the little money be telling big money Zari what to do. And it has rubbed you the wrong way. This Zari die hard for daily amount ndeupi zvakare vakawandisa vanga vachitaura zvikanzi vachidefenda Zari. Saka Zari wacho nonga chione akawanda kuna Zari Snapchat, Zari the boss lady, Zari hati, Zari yekera vese vanga vachiuya vamuvinga munhu iyeye. Zvikanzi why are you mad though? Zvikanzi mwana umwe mbofu amotanga zvikanzi I don't think you okay contradicting yourself. Vanga vachidefenda Zari kuti zvikanzi who is this white lady nevamwe zvakare ava. Zvikanzi ndisisi mari you mean yekera kabisha. Zvikanzi she's actually colored, she doesn't bleach. I know her from before nevamwe. Zvikanzi get also soon hater Zari Snapchat ti ndivanga achitevera zvakare ipapa Zari Snapchat wacho. Zari Snapchat wacho une 134,000 followers. Saka ndizvo kuti ndiye futi Zari the boss lady kana different. Vanga vachiuya vanhu vokwaZari vauya zvavo vakadefenda. Zvikanzi then you don't know her. She has never bleached. I know her way back here in Uganda before she even went to South Africa. Vamwe. There's nothing special about it. Mwana aizvita izvi batika nevamwe. Zvikanzi hamwe kungotandara panyika. Boss ndofunga vari kutofara kuti Zari wauya. She was wiped with it. That's why she is a boss lady. Indeed, she was wiped. She did not wipe herself. Nevamwe zvakare vanga vachiderwa. Zvikanzi uyu zvakare Zari the boss lady ane 160,000 followers. Saka now I am confused kuti who is actually lady, actual boss lady Zari wachoni. Saka vese vanga vachiuya vachidefenda this action. Zvikanzi nechina ine mari here why kuti nevamwe. Zvikanzi cloud Zari the boss lady pakapenga vasikana vacho chero matishiyo havana. Ndezvepano izvi vamwe vanga kutanga kutotuka nekuda kwemari idzodzo. Tikagara tachoyeuchidzana kuti izvi ndezvepano pasi izvi. My girl naZari Snapchat caption iyo ndeye $20 zviri kufambirana here. Mona manje like I said ndambona kunge hangu $20 saka ndazoona pakanzi 50 ndikati pamwe mazuva angu ndodi akoniwa kuona. Zvikanzi amanaka ini ndaiwana hangu ndinenge ndaitirwa nyasha ndoita business ne$50 iyoyo. Kanewo musoro bhangu usina mari you can wipe your tears using 50 noti yotooma paye unotenga nayo wopiwa change food. Hapana choshamisira vanhu kumacomments ava. Saka zvoreva here kuti nemutero vanoshandisa chi mauyiwa ameno tinge tachiteta pwere.
ndobva taenda futi kune mamwe mapeji aya vanga vachiisawo nikikinawo tikanzi ei hakuti kwemari zvokwadika kunenge kumbadada tiri kura nhema ndokunonzi kukumbira vari pasi inonzi kudada kwavari mugomo kukumbira vari pasi mapiwa saka nhau yacho niyo yekuti hanzi Zari wanga achiwaipiwa musodzi nemari 50 kana $20 iyo whatever money yanga iripo iyoyo. Vanhu ndofunga vayekera I think but it's $20. I mean maybe yange yakati upside down, I'm not so sure, but ndachona kunge $20 but ndasongoona kwakasiyana caption yakanzi 50. That's life, you gotta do, that's life, you gotta do, gotta